kudari. Nyaya yamusendo nyaya ndeyekuti tezvaraunda pfuma yawo move nhatumbudzi nhatu ne$1,000 yanembotangotsvuka nemari yedare zvichaitwa Saura tinzwe kuti zvakafamba sei nemukwambo wenyu. mwana wacho ndiye here mudzimai wangu kumwana wacho aripo. mwana wacho hapo. Okay, taura henyu pamusoro ichangamire zvakaitika ngezvekudai. Inini ndine mwana wangu dangwe rangu anonzani. anonzi Ravness Sajanga. Alright. Saka mwana uyu akazotorwawo neanonzi Farai Kwarara, akanga ari grade 7. Zvadaro wakabva waenda ndokubva wagara. Mwana wenyu akanga ari grade 7. Akanga ari grade 7. Gore kana ndisingarasiki inofanira kunge iri 2005. Ndichanyatsoziva hangu zvakanaka. mangani makore mangani ipapo Ipapapo anofanira akanga aine 15 and a half. 15. Manga musungisa zvadaro takambotora danho iroro. Saka isusuwo panguva iyoyo sevanhu vangu vachiri vaduku zvishoma papfungwa, mapurisa patakaendesa kumapurisa eHeadlands Police vakazotiti mwana uyu nekuti akanga atogara mwedzi wabva kutorana tisina kumuona nekuti nyaya yacho yakanga yatobva ripoti kubva kuchikoro. Saka chikoro chakanga chatosungisa inini ndakanga ndisipo pamba, ndobva ndazouya ndobva ndaenda zveshuwa kupolisi. Saka polisi yakazonditi mwana wenyu anogona kunge atozvitakura. Saka zvandadii kuti muchinowirirana kumba hausi mutemo, asi zvakunetsa kuti vanawa kana wadai so anogona kunge atozvitakura. Nekudaro takabva tazongotorawo pfungwa idzodzo dzatakapuhwa kumapurisa ndokubva tachidzoka kumba ndokubva tataurirana nekuti akanga ati anoda mudzimai wake plus mwana wedu isusu sezvo akanga achiri mudukuwo nepfungwa dzake akanga ari kuti mukomana wangu ndinomuda nekuti akati ndinaomboita misikanzwa nekuti uyu hasi murume wemunhu asi murume mukuru achitoriwo mwana mudiki. Saka ndinodini ndinomuda. Ndobva zvanzi zvakanaka ngavagare. Tagara kudaro akabva aita mimba yake yekutanga. Aita mimba yake yekutanga. Mimba iyi yakabva yasvika pakurwadza tisina kana tsvakirai kuno. Yarwadza kudaro akachizotsvaga nzira yekuti otaura nesu sei. Ndokubva atuma munhu ne$10 yake aiti tsvakirai kuno. Ndokubva tapuwa $10 tsvakirai kuno. Ndokubva tati zvakanaka tazvinzwa kuti mwana wedu ari kwani ari ikoko. Right, wakangotaura sanhasi mangwana acho ndokubva watuma munhu kuti mudzimai wangu ari kurwara paitodiwawo zvinobatsiridza kuti atakurwe kuenda kuchipatara. Wachitondikwereta mari. Ndokubva ndachiwapa inini mari inoita $20 kuti mwana wangu aende kuchipatara. Ndokubva umeendesa kuchipatara kunwe mission. Right, waenda kunwe mission ndobva zvanzi no mimba yangu rwadza kuda kupindura kwenyoka. Ndokubva wadzoka kudaro ndobva achinzi ngatinogarire maternity nguva yakanga yakwana. Ndokubva achienda kogarira maternity ari kuMarondera Hospital. Ndobva agara ariko kuMarondera ikoko kwakange kuna baba wangu namai wangu nekuti baba wangu akanga ari mupurisa panguva iyoyo. Saka vaishandira kuMarondera. Ndokubva wachinogara isu takati zvakareruka kuti kana mwana achigara kwambuya wake hazvizonyanyi kutiremera maningi. Ndokwa akanogara.
zvemasvondo mairi ndokubva azobatsirwa ari kumarundira hospital. Saka abatsirwa kudaro takangoitawo raki diki rekuti isusu toita zvekurima takange tiri kutengesawo fodya yedu tiri kuHarare, zvaisanganisira inini ndakange ndino adzimai wangu tiri kuHarare kwaboka tichitengesa fodya. Iye murume wacho baba wake namai vakanga vari kuHarare tange tiri tese ikoko vachitengesawo yavo. Saka mwana uyu abatsirwa, takabva tafonerwa, isusu takafonerwa nambuya wacho mai wangu, mwana wenyu abatsirwa. Tobva tati makorokoto mai, sezvo ndowaigara nemwana, nzaa zvakanaka, unzi muchaita sei? Tikati tiri kupfuura neikoko kana takubva kuno kuHarare toona chi? Toona mwana. Bva zvakanaka. Ndobva tanzi asi pari kudiwa $60 yekuchipatara. Ati zvakanaka. Iwo ndokubva wafonerwawo futi nemwana wavo kuti ndozvaitika muroora wenyu kuno abatsirwa. Ndokubva waita makorokoto ndokubva tachitaurirana sezvo tiri pamwe chete. Muri kudii? Kunzi isusu tiri kuenda kumba. Ndobva tati isusu tiri kudzikira pano pamarondera. Takauya tese zveshuwa, iwe wakadarikira kuenda kumba. Ndobva ndaburuka newadzimai wangu pamarondera. Ndobva taenda kunoona mwana, ndobva tamuona akange ubva tanzi kuri kudiwa $60 kuchipatara. Ndobva tabvisa $60 yedu yekuchipatara. Ndokubva tapuwa mwana wedu. Zvadaro ndakabva ndachizotaura nababa wangu kuti isusu tiri kupfuurira tichienda kumba sezvo mwana tamuona nguva yenge ichipo, hatina kurara ikoko. Ndobva zvanzi zvakanaka. Saka todii? Baba wangu sezvo waishandira ikoko, wakanga wari mukuru wepabasa, wanga wari motikari yawaishandisa yekubasa. Ndokubva zvanzi regai ndichikuperekedzai, asi handikwanisi manje kuchishandisa mafuta ekubasa. Zviri nani mutenge mafuta. Ndokubva tawapa $20 kuti tichitengai mafuta. Zvechokwadi ndokubva watiperekedza kusvika kumba. Right, tasvika kumba zvaitaura kuti tange tine mwana wangu nemucheche wake nemurume wake wakange vatori vese. Ndobva tasvika kumba kwakenge kwadoka. Ndokubva tachiti regai tidini, regai tirare pamba. Iye murume wacho akabva angopfuurira kumba kwavo, taigara muvhireji mumwe chete. Ndokubva angopfuurira kuenda kumba kwavo. Isusu ndokubva tachiti mwana wedu. Ndobva tasvikawo pamba tikati tinozovapa mangwana mwana wavo. Tatosvika kumba, iye akasvika achinotaurawo kuti tauya, asi uyu watodi waenda naye kumba kwavo, watiwo vanozomuunza mangwana. Mai wacho akabva watotanga kutopopoda ipapo kuti wanotorara naye kumba kwavo ikoko, wadini kutipa mwana wedu nhasi? Wari kutoti mwana wavo ini ndaita zvese. Zvakabva zvandirwadza. Mangwana acho zvechu hatina chinhu chatakataura. Ndokubva tati ndobva ndataura navadzimai vangu kuti aendesai mwana wevaridzi. Ndokubva waendesa. Ndokubva tanyarara zvakadaro, bva tagara. Hatina chimwe chinhu chatakazowana kubva kumukuwasha. Ininiwo ndokubva ndachizoona iwo kana kumbonotendawo kwambuya wakachengeta mwana wachigara naye ari kuchipatara havana kutenda. Ndokubva ndazobvisa $40 yangu nevadzimai vangu ndikati tichitenge grocery, tinotenda mai wakatichengetera mwana. Ndokubva tanovatenda. Zvanzi zvakanaka. Ndokubva tagara kudaro zveshuwa. Takagara iwo wachingowirirana kusvikira waita zveimwe mimba. Ndokubva waita umwe mwana, wana wavairi. Right, mwana wechipiri ndopa wakabva wazotanga kunetsana ipapo. Wane mwana wechipiri. Wanetsana wangu mwana akabva afunga zvekuda kuuya kumba. Ndokubva tamboramba. Takatora nguva tichimurambira kusvikira vanhu vakazoti aiwa, mukange muchidaro mwana ari kunetseka zvakadai, zviite nekuti mune mukomesera mwana. Neimwe nzira imimi ndimi munorasikirwa. Mwana wacho achazotora pfungwa yakaipa kuda obva azviuraya. Saka ndimi munenge marasikirwa. Kuzosvikira ndakazoti zvakanaka, regai tigamuchire mwana. Kusvikira tagamuchira mwana wedu. Ndokubva tagara naye. Auya nevana wake iwavo vairi. Muduku wacho anga naye kumusana akanga achitorwara. Kusvikira akauya naye achirwara kudaro, tafamba naye kusvikira aita zvakanaka. Ndokubva tagara. Isusu hatina zvimwe zvatakatsvaga nekuti takati uyo haana kuroora, hatimuzive. Saka mwana wedu umwe musi akangoitawo zvechifambi, regai tigare nemhuri yedu. Ndokubva tagara nawo zvakadaro. Saka mwana wake wekutanga grade 4 anga kamunhu kati kurei, vana vese vakomana. Saka akanga akukwanisawo
kuita zvekufudza mombe zvekuti tiinaye kudaro sezvo ndini ndaigara naye tonditose kuri ndabata gejo akanga akutokwanisawo zvekutobata kagejo. Saka nofunga iye akabva aona kuti ndarasikirwa avo vanogona kuzoseenzerwa ndokubva achitanga kurunzira mwana uya. Amurunzira kudaro mwana uya akabva azoti ari kujana aenda nemombe kujana anofudzira ikoko wa 25 village kwawo ikoko. Ndokubva akanga ane shamwari yake akaenda nayo kofudza mombe ikoko wari wairi nemombe dzawo. Saka babawa nekurwadziwa nofunga wakafunga kuti zvakanaka kuti ndione matorero emwana ndokubva wasungirira mombe dzangu kumba kwake ikoko. Ini ndakange ndisipo ndakange ndiri kunokwarusape. Wakabva wasungirira mombe kusvikira wakabva watorara nemombe ikoko pamba memuri muzhizha watorara nemombe. Warara nemombe ndakabva ndafonerwa inini wadzimai wangu kuti mwana haana kuuya. Ndobva ndatsvaga ari kupi. Ndokubva ndafonera baba wacho pfungwa iyoyo yakauya ndakabva ndamufonera kuti ko mambono tatenda here mwana kusaidi kwenyu ikoko nekuti ari kunzi haana kuuya kumba nemombe. Ipapo akandipindura zveshuwa bhanditi baba mwana ari kuno nemombe. Iye haana danga mombe dzakatusungirwa. Zvadii kunzi karwizi pane karwizi kenga kakazara ndati hazviite pakuti muyambuke nechine mombe ipapo. Ndati zvakanaka ndobva ndasvika kumba ndakasvika usiku ndokubva tarara mangwana acho kuma 11 mwana hwasati wauya. Uyu mwana wakanga aenda naye shamwari yake wabereki wacho wakutonetsawo inini ndikati ngatiteerei wana ndokubva tavatera ndokubva tazosangana nawo edu akuuya nemombe. Saka inini semunhu akanga akuzotanga kubvunzwawo mwana ndichidini makazviitire chii zvinoti ndakanotarisa rwizi rwainzi rwakazara rwakange zvichitorina kana mvura. Makazviitire chii? Haana kugona kutaura zvakanaka. Saka iye nekutya akabva atiza anofunga ndo zvawakanga wataura nobva atiza kubva adzoka kuna baba wake. Ndokubva tateera inini newadzimai wangu ndobva tasvika tiri kuteera mwana wedu ndobva tamuona aripo zveshuwa. Ndasvika ndakati tateera mwana anga ari mukicheni. Ndokubva ndamubata mwana uyo ndamubata kudaro ndakabva ndamuti ngatiende kumba. Akabva aramba kudaro ndakabva ndamurova shamhu dzinenge 3 ipapo. Ndamurova kudaro baba wacho akabva uya ndokubva wandibata kubva watotanga kutotiti utotanga kukanganisa mwana wangu panapa. Ndori bhanditi iyoyo akanga anidemo akandisiridza ndidemo 3. Ndokubva andizvuwa zvokutosvika pahembe yanda ndakatopfeka sheti yakabva yatobvaruka wamwe pane chidhoo akatosvikawo. Isusu bva taona zvinenge zvakutonetsa izvi ndobva tati regai tidini regai tisiye. Ndokubva tasiya mwana ndokubva tagara edu kumba tamusiya kudaro. Saka kubva ari grade 4 yezvinezvi grade 7. Saka isusu takabva tachizofunga manje saka uyu inzira yekutora nayo mwana. Saka uyu umwe wacho uyu futi tiri kuendesa kuchikoro. Saka akaona futi kuti akukwanisa kushanda anotora futi matorero api iyayo. Ko zvadii isusu kuti tichidini tinoendesawo nyaya yedu kudaro tikwanise kupuwawo twedu sezvo ataura chokwadi kuti ndiye muridzo ichi taona bhuri isusu rakaberekesa mwana wedu. Saka tinoda twedu tomupa mhuri yake. Ndo zvakaita kuti ndizokwire dare changamiri. Saka munoda chimo hamangotaura kuti munoda uri kwanei. Inini pfungwa dzangu ndakange ndati sezvo akatora mwana wangu uyu achiri mudiki apa ane wana wairi ndikakwanisa kuwanawo mombe 3 mbudziwo 3 $1000 US pamusoro. Ndobva ndazoisawo makosti angu ekufamba kwandakaita nezvese zvandaita izvi nekuti ndakaona ndatorasa mari dzinenge dzakatoti wandei apa inini ndichiti ndiri kushanda mwana wangu ndiri kuzodii iye atori nemuridzi zvese izvi ndaizviita ndichifunga kuti umwe musi haana. Saka ndaifungidza kuti ndinogona kuisawo makosti angu pamusoro peizvozvo mumashure medare. Makosti angu ndaifunga kuti anogona kusvika ndakaweka ndakaona sekuti anogona kusvika pa $500 pamusoro pezvinhu zvandanga ndiri kuda. Ndo zvandanga ndinazvo changamiri. Saka makosti enyu $500 kusanganisira $60 $20 zvese nekufamba kwandiri kuita kudaro. ko 1000 inenge yakamirirei? 1000 ndiye ndakaisa padamage mombe ndiye ndakadziti inini dzinofana kuzomirirawo
pawana wake sepfumo yangu mbudzi ndodziisawo kuna mai ndokusaka ndakaisa mombe 3 noti ndakatsvaga mombe yamai ipapo nembudzi dzandakange ndazoisa kwamai ndo masenzero andakange ndazviita changaniko mambo ya pamombe 3 nembudzi 3 ndo zvedare ndo zvetsika dzedu tiri ipapo patsika maposti ndo awangawaniro amari 1000 hatigoni kuzoaisapo ngekutoti tinokwanisa kuti mombe 3 idzi nembudzi 3 tozvaita akanga amademeji idzo dzema1000 tinomboaisa pasaiti vanozouya mozoripirana. Taura kwaita baba handina kuona pavasiyana nekuti dare takambogara pasi nemukwambo wavo haana chaakaramba pane zvataugara baba. Dambudziko randiri kuona nderekuti mukwambo akataura kuti tezvara makanonoka kunditaura, saka dare kana richitonga sematauro maonero atakaita kuti tiunze kuno takaona kuti mukwasha inhavatava anoda kuramba achingodhonzera tezvara kure. Saka tokumbirawo dare kuti raipa judgment zvoitwa nekukasika. Ndinotenda. ane mombe here mukwasha? Ane mombe. Ane 1 iye pache zvake ane mombe imwe chete asi wabereki ndo ane 2. Izvo zvari kugara ega asi kugara nababa ari kugarawo paakafamba pake ane wake wokumusha. Pamusoro wetsangamidzi nyaya inobva kupera idi ngwashani bhadhara mombe 3 tirikureva chiro mangwe ino haidi vafambi vanonyika munhu ndishiwo ungwe vacho neni rogara mudenga wamakonzo. Saka zvataurwa izvi zvakakwanirana nemwana wavo kupinda dzakupera iyo yaendawo zvakanaka. Saka miri ngadzise mombe ngani 3 imwe ndeyedzenezi mbiri dzekuroora zvakaita 3 pavaitezvana nokuzvinzwa Nokuzvinzwa ndo zvatiri kutsvaga muno mamakomo hatidi kuraba mahure sezvonyaya yaperayo asi kuraba pfambi dzewana wedu. Mukaita pfambi tinowana kuti komari yacho yewana wedu hapana. Saka vari kutsvaga mari yakadaro mamwe makoni. Alright, saka tazwa
kuti obhadhara mombe 3 dzataurwa idzo asi hapana mari pa makosi enyu mati imari ngatini $500 titaure kuti breakdown yacho munoisa sei taura ino pandine manyoranda ndakaita sandandaura kutsvaga ngoti ndodini semataurira ndandichiita ndakatora makosi angu aya pakudai ndakatanga kufamba ndichitangira pandakabvira kuchipatara. Ikodzero yenyu muzukuru wenyu kana muri kuda maintenance iye mwanasikana wenyu anoenda ku maintenance handiti ngatitori pamuno makosi ekurapisa mwana kutengera kuendesa kuchikoro. Handina kuisa chikoro changamire ndozvatoti aya makosi ekuchengeta muzukuru wenyu handiti muzukuru wenyu ngauri ndizvozvo. Tinotora makosi edare chete. Makabvisa mari masamoni masamoni ndakabvisa $60 musi wekutanga ndokubva ndabvisa $20 edare nhasi kubva yaita $70 $80. kufamba mauya sei baba namai? Kufamba ndakati inini kufamba takafamba kairi zvokuti pekutanga ndakafamba ndichizouya kunoku musi wekutanga ndakauya ndina ishe neumba nekuti nyaya iyi takaita padare kudare kwatakaita takabvisa $10 rekumusha ndokubva tazoenda kwache ndokubva tachinokumbira muromo kwache nekuti wakati zvakanaka kuti tichiendese kupi ichibva angoenda kudare tisina kuzoigara zvekwache saka takakumbira muromo kwache ndokubva tabvisa $10 kubva tazoshandisa $20 kuuya kunoku inini nache tichinomhangara dare ndokubva yaita $30 ya 40 ndizvo 8 ya 120 saka zvadaro nhasi mafamba nhasi ndafamba namai kuuya kunoku nekudzoka tinoshandisa $20 zvichitaura kuti nechikafu pakupi kunoita $20 tinouya nekumacheki tichibva kubatanai kwedu tinouya nekumacheki saka tinoshandisa $2 kubva kumba kusvika mumacheki toshandisa $3 kubva mumacheki kusvika muno marusape munhu umwe chete saka tiri wairi kuuya nekudzoka tinoshandisa $20 zvinotaura kuti tinozodawo kudya saka i140 moisa makosi 140 kudya magara muchidya kana munofamba nembuwa kana zvichinetsi 140 munofa right 140 yemakosi nemombe 3 dzataurwa 1 yababa 1 yamai nematyoro nembudzi 3 dzemasungiro. Inoita chi40 100 plus 40 to make it 180. Saka unozobvisa $40 kuti default nenge saka makosi enyamba asvika pa180 because achada kuzotaurwa zvatatonga muno kuti aziziwe. Saka munoti hanzi 40 dare yakati mobvisa 40 kuti munhu aendese bepa renyu.